pana chinhu chinorwadza sekuti unenge wapawo mukadzi chipo chemotikari iye wozonopawo mota neumwe murume wogamuchira. Pasure peizvozvo wozonzwa kuti mukadzi ane nhumbu yausinganzwisisi kwayakabva. So izvozvo zvese zvinogombora guys. Ndambokuudzai mambo Dhuterere sekuona kwangu ini vanenge vakadyirwa mukadzi neumwe murume, saka hatisi kuziva kuti akavadyira ndiani, because sekutaura kwavo painformation yavataura apa obvious vanenge vari kutotarisira kuti okay zvinotoreva kuti ndinhingi, because information yavo iri kutotaura inotova nechigunwe chakatendeka umwe munhu kuti obvious ndiye anototaridza kuti ndiye anenge akadya akasiya rupawo rwokuti ndindadya. So mamai Dhuterere vanenge vapiwa motikari nasewiki now apa sure vachinge vakatengerwa mota before nemurume wavo, asi vakunogamuchira motikari yavanopiwa neumwe murume, zvichireva kuti havana kuvhutsikana nechipo chavakapiwa nemurume wavo, vari kutora chimwe chinobva kune vamwe varume. So teererai mega muzvinzwire pavhidhiyo iri mambo Dhuterere vachizvitaura kuti no mukadzi wangu inini akabvura udzwa, akachecheudzwa, akangwavhiwa nevamwe varume zvekuti murume wachata kusiya proof yenhumbu. So nhumbu iripo iyi inotaridza kuti mambo Dhuterere vanonyunyuta nekuti kuri kunze mudzimai wavo vakamuramba aine nhumbu. So teererai vhidhiyo iri, please don't forget to subscribe, comment and share, muchipawo vamwe vazvinzwire nyaya yataurwa namambo Dhuterere apa, nekuti ini ndaona kuti handingazvinzwiri ndega. So please listen on this video. Social media back in those days zviri kutenderera news kuti Mary muzukuru waZakaria anga akaengeja naJoseph vachida kuroorana, ane nhumbu asi Joseph auti aisi yake. Now Jesu azotanga ministry yake yaakaita for 3 years, vakazomuunzira mukadzi wavakabata achipfeva, vakati mutemo wakati titomutema nematombo afe, iwewe uri kuti kudii? Vachibvunza Jesu. Now handina hangu kuzowana information kana kuti handisaenda sangana naye yekuti from that day going onwards vakazoramba here vachitema vakadzi vavabata vachipomba nematombo. But it's clear kwandiri newe kuti kubva zuva iroro zvidzokera kumashure vaitoti vakabata mukadzi achipfeva, according to my scriptures vaimutema kusvikira hafa. Now mumba maZakaria muprista mune mwana musikana ari kuzviti mhandara, asi nhumbu yaanayo mukomana wake waanozivikanwa vachidanana naye ari kuramba kuti aisi yangu. So that's clear now kuti Mera apomba kuma-elders, kuma-Pharisees, that was clear now. And believe me, in the mentality yavanhu, how you understand them, unotoona kuti kunotoona vamwe vanhu vaitofungirawo futi kuti anoona kunge ari Zakaria, because mukadzi wake anga asina mwana ende vaita nhumbu same time uri kubatana vacho. But now nenhau yekuti Zakaria is not an ordinary man, izvozvo zvinotongonobvisawo Mary pakuita an ordinary girl. Haasisiri musikana kana mukadzi wokuti vanganomuzvuzvurudza pavamubata achipomba kuti vari kuti apomba vobva vatotanga kumutema. Rather the council of elders nevamwe vese vari kutoda Zakaria kudare kuti tiudze kuti chii chaitika kumba kwako iwe, because uyu Joseph arapa ari kutoti haazvizive chii. Now munoziva very well kuti vakapupuma sei nehasha Jesu ataura kuti kuregerera zvivi, vakati blasphemy. Anoregerera zvivi ndiani? Chiimagina now, this is the Messiah. Chiimagina ari Zakaria aenda kudare kuyonzi tiudze kuti chii chaitika kumba kwako, obva ataura kuti haana kupomba, ndiMwari. Baba.